Kulendi ndepe yako kulendi urikuita sei? Kulendi ndiri kurwadziwa mani nenyika yedu, ndichiona zvinhu zvirikuitika mani muchinyika chiya. Kulendi, do you know that kuti chinyika chinonzi Burkina Faso chiya manje chinenge chatoita kana kunge France yacho iyo pachayo, in terms of building the country chaiko. Unoziva kuti muchinda anonzi Ibrahim Traore uya haasi munhu wekutomboswera nze kwanzi timutorere pasi kana kuti nekuda kwekuti musoja saka tizvifarire zvaizvi. Hapana kana chichombodiwa chonzi kwanzi election kana kuti chamisa chacho wauri kuswera uchiti he chamisa chichi kana Mnangagwa chaiye. Noziva kuti pamupaipai parongotodiwa munhu wani akasimba mwoyo chaiye, kwete zvoswera uchinyengerera nacho. One munhu akasimba mwoyo ukaona akangokwanisa kuita sezvakaita Ibrahim Traore zvaizvi, anoprotectwa nevanhu vese vemuZimbabwe. Mufana wangu ndoda kutaurira chaiko nevanhu vese vemuZimbabwe vanomuprotect, yeah, because munhu iyega anenge akwanisa kuita zvinhu zvezviri zvinooneka zviri tangible, waiziya. Because zvinhu zvese zvikuitwa nana Mnangagwa izvi, waiziya, nana Mnangagwa chaiyo, hapana kana chavari kumboita. Mnangagwa kubva kare vari mugovernment, hapana kana chavakaita vakomana vamasutu vaive vese vana chamisa akapinda muinclusive government. Chavakaita chii? Kungochinja mafoni kuti mafoni atengeswe, kungoti sim card ritengwe chipi chete. Hapana kana zvavakaita in 4 years time. Havana kana zvavakaita zvinhu zvine musoro vana chamisa vaya yekulendi. Ndoda kutaurira chokwadi mufana wangu. Vakomana vaya vakatopinda vaakupinda futi vakunotanga vanobhegana nevanhu vakaita sena America mawesta. Vaona manje kubhega vanhu gaya kuti vave vazokuvakira nyika yenyu gaya. Hazviko izvozvo, hazviko mufana wangu kulendi. Nyika inofana kungobatana pachayo, then yotanga kubhidha nyika yayo. Ikabhidha nyika yayo kunouya vanhu vanopingira vachitodawo kuinvesta munyika imomo, sezvikuitika kunana Burkina Faso. Why can't General himself, he can just take over the city there? Iye chiwenga uya ngatore chigaro chache ashandise chisimba kutonga. Chekutaura kuti corruption, munhu anoita corruption is going to be dying. He's going to be a dead man. Ndozofanira kuti muZimbabwe meme hapasi tomboda kuswera uchinzi kwanzi peaceful kana kuti tomboita commission inquiry wati chichichi. No, parangoda munhu anongopinda kahwana akaita saIbrahim Traore atotaura toti hakuna chinonzi kwanzi tribalism. Hakuna munhu anonzi mudhevere kana kuti mushona, ngatibatanei pamwe chete, waiziya. Hakuna kana zvinhu zvakadhakwa. Parikudiwa chii? Parikudiwa vanhu, waiziya, pete hapo, waiziya. Saka madhiri wayaka anofanira kugadziriswa iwayo kuZimbabwe, waiziya, kulendi, waiziya. Ndoda kuti uikande audio iyi pavanapa pamwe masoja ari ikoko anokwanisa kunzwa. Bhozi kulendi tinochema, ukachema ipapo tikati tosimudza zano nezheve toikandira pasi. Hatina kana zvatoita zani sha pari papera chapo zani, hatina zvatoita. Yangwe chamisa unoona achingomberereka. Ndakasapota chamisa kusvikira ndabuda chikarakaka mufana wangu. Nazvino ndomuda chamisa. But there is no need yekuda munhu asina power. Hana power chamisa wewe. Hana kana power. Chaanacho ndechongoti iye anongodiwa chete nevanhu. But ukadiwa nevanhu usingadiwi nepfuti, hapana zvaunoita, waiziya. Pfuti ndo dzinokonzeresa, pfuti ndo dzinotonga munyika, kwete mari. Kana yana Tagure kurunze Tagure angada akazodaita president, hafa akaita president muZanu-PF Tagire. Zvakatobuda zviita Mundarageza zvaizvo ndo inoi big resisting yakaipa pa Mundarageza. Usambofunga soti pamane anototi kwa Zanu iende zve. Chadanga tango in fight ngoti vagadzirisane vatange kudya mawo veteran chete. Chavanomurambira Tagure ichi iye ari weZanu, ndiwe Zanu Tagure kubva kudhara, ndiwe Zanu wewe. Vanomuregerei mufana waye hangu nolidha kumberi kwake. Hapana ana problem pepe. Ngano angolidha in 2 years time hatongonekwa atanhingiri naTagure anenge ari weak, anobvizwa futi nemawevhesi. Vamuona kuti haana plan iri right panyika. Wana manje inini izvozvi handitombodi kana Mnangagwa, handitombodi kana munhu. Ndinotoda vanhu
munhu iwe Kulendi anokwanisa kuti ZANU-PF anokwanisa kuti Zimbabwe handiti ende kumberi iwe neni tiwane chekuita muZimbabwe chinobatika. Tarisa kuBurkina Faso hatisudasera tichiti kwanzi tiri tarisa inonzi Burkina Faso Burkina Faso naIbrahim Traore zvavari kuita progress iri kuitwa in 2 years time in 3 years time unenge watoona kwakazara matractor minda dzese mapurojekts ikoko ari well equipped. Agriculture is ahead. Infrastructure they are building everywhere. Roads, transport everywhere is going nice. Magetsi uri mundege uchienda kuairport uchidzika paairport pa vakomana taura zvinhu zviri kuitika zvinhu zviriri iwo vakomana musasera muchida kutaura zvinhu zvisina basa vana Kulinda isai uyu maexamples akafanana nekuna naIbrahim Traore straight musamboisa maexamples akaita kuna naHH yakainde chilema kana kuti kuna naBotswana maopposition parts awo hai kana muSouth Africa kuyakwe hakuna zviri kuitika zvazve madhara ecorruption yese nana South Africa inofanira vaperi zvokudaro South Africa but makazara mazidhara akazadzwa necorruption neZANU-PF zvese vakatenewa musoro maSouth Africans kane nharo ka pacha vanga singatomboiti zvecorruption zvazve but vakatenewa musoro panguva yaMugabe Zuma ndo pakatenewa musoro if you know politics mufana wangu nguva yaMugabe Zuma ndo pakatenewa maSouth Africans musoro vakatanga kujuruja mari vachidzidziswa kuti munhu wabasa yemari mungoita kaproject kana ke20 million iko kachikosa hako 4 million then motora another money zvingodaro ndozvakapedzisira zvaita eseka vakailuta Ramaphosa akazodi akapinda pfe handiti vachiluta nazvino varongoluta magetsi akapedzisira anzi vakazoita mavhoti zvikadii ikachaiwa kana mavhoti inonzi chiANC yenye vanhu vakavhotera anzi inoichiya DA yekuSouth Africa hakuna zvinhu zvikuitika muAfrica mufana wangu ona manje the one thing chinja ndoda kutaura chaicho Kuliendika maChina ndo the very dangerous people in our lives. maChina vari kutaura maenvelope vari kupeya maenvelope money is not good to shamwari vanhu vaya vari kubudisa mari nemaenvelope havasi kuisa mari muCBZ matuzvi avo mani vanhu veZANU nemaChina avo apa indazvo zvinoona kuAngola izvezvi right now maChina akata bhazi kuzadza bhazi achienda kumusha kwavo vari kubhomba makomo ekuAngola vakabviswa vese indanoona izvezvi kuAngola izvezvi maChinese achidzoserwa kumba kwavo. maChinese they are the one who creating a big problem but ukaenda kukandri kwavo munhu ari kuita corruption he can die within minutes mutongo wake kufa kucorruption. Tazochona China yakabudirira kuenda kumberi mfana wangu Kulendi. China is very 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 rich. China that's why is a superpower. China ichikompita ichiresist sanctions from United States because they are well developed. Vanoinvesta mari dzavo munyika mavo kuti mazibumbwa meno anenge achinzi mazibumbwa eZANU-PF aya mazidhodhe avanhu anenge achisora achitora mari unotanga kuinvesta kunyika dzavamona naDubai. Zikirisi mutsangwari arete richiti tinoenda tonotengesa kuDubai topuwa $US what richitaura the fucking deep English to people but it doesn't invest any fucking thing in our own country in his fucking life in ZANU-PF. They are fucking looting our money. What kind of people are they, those guys? No, not the mazi stupid, mazi Africans, mazi black people, matema. Wana zimchangwari are vese wana chinamasa vese wana mnangagwa ndi team man. Kudhara vanhu vari muZANU namudhara geza wacho futi kudhara vari muZANU mani vanhu vachisera vachizadza mari kunzoko. Vamwe vari mazidzimba muSouth Africa, vamwe vari mazidzimba naMozambique, vamwe vari hapana anoinvesta muZimbabwe muya mazibumbwa eZANU hapana. Chavanongoita ngovaka karumu iwe mazituzvi mani mazuvano mazimbwa avanhu Kulienda ndisuda rebesa audio
but ndoda kuti vanhu vezanu vazviwe, vanhu vezanu ngavazviwe kuti hatisi kufara nezvamuri kuita in 50 years time. Hatisi kufara vanhu vezanu mese zvenyu, mese kunguluti mundarageza ari kutaura kuti taishandiswa, taakuda kuchinja, toda kugadzisa nyika. Chichinjai mundarageza, but makatirwadzisa nemiwo, makatirwadzisa nezanu for long time, muchitora mari dzenyika imimi muchinoinvesta kunze instead yekuinvesta munyika menyu. Shut up man. Ma 15 billions aingonzi ari kudisappear. Do you think kuti munhu ane 15 billion ukatanga kuti ndoda kuvaka iwo ndiwo aba 15 billion yacho, wotaura kuti ndoda kuvaka imba yangu kana maloji 5, woda wovaka dzimba dzako kana 5 marural areas, womeka sure kuti kumba kwako kuwanda kuti kusvikwe kumba kwako inofanira kuve tara chete. Unenge uchitovaka nyika chero chiba zvako, unenge uchitovaka nyika. Iba mari iyoyo hatisimbokurambidza kuti ibai zimazitunu navanhu, ibai but investa munyika menyu, vanhu vachiwanawo pekushanda, vanhu vachi ndokuti mudiwe. ZANU-PF haitombodiwi kana nehuku ya ZANU-PF ya kwakuuyawo chimwe chinhu chokutarira tuka munhu mutapa kudhota kwamani munhu mutapa uyu notongani muZimbabwe wewe. Tarira mambo kingdom ipi kwewe iwe? Zimbabwe yakafirwa zvinzo. Tina madhara nana sekuru vedu isusu vairwa hondo zeferere chacha zvine pfuti vakasara kusangoku toda tuziva kuti kwai king munhu mutapa panapa, zvinhu zvechizano nana Mnangagwa zvamuri kutraya kuda kuti iaplayira hazvishande izvozvo, hazvishande izvozvozvo. Zimbabwe is a country, is not a kingdom. Zimbabwe is a country, inoita president, not prime minister. Is not going to be like the United Kingdom. In Anna London, in Anna Scotland, yeah. No, we can't do that. We can't. This is our country. Our country, we fought for that country. Matuzhekuzano ndati ibai mari idzodzo muchiinvesta muZimbabwe. Ukaba mari yako kana 6 million, even the week now uchivhara kana iye tagwirei chaiye. Unofunga kuti kana dai anga akavhura 3 mamaini akavharwa muZimbabwe. 3 mamaini akavharwa muZimbabwe. Totongoti 3 akawanda mamaini akavharwa muZimbabwe. Anga avhura. Ona manje. Nemadzimari ese anayo anomavhura akachifanchena. Vakatanga churu chamari vachitengesa. Bosi unozati zvinhu zvese mari yese iri kubva Zimbabwe zvinouya through South Africa, zvotengeswa kuSouth Africa kuyakuya. Zvoendeswa kuSouth Africa. Zvonotengeswa nemuSouth Africa. Maminerals ese muZimbabwe unofanira. That's why uchiona South Africa kana uchinzi Zimbabwe irida kunaka, vanotanga kukava daiso. Bosi vanoziva kuti they are gaining something big. Vari kutora maminerals edu vachitengesa vanhu muSouth Africa mame. Ozotudza kuti kwanzi maforeigners izvo zvizvi kune mazisisa zedu nananingi nevakulia ndiri kuSouth Africa kaya. Vanenge vachinzi kwanzi magweregwere. But they are busy looting our minerals through ZANU-PF iyoyi. Vari kuba maminerals edu nezano vanhu vava vachiinvesta munyika mavo. Vachinotengesa vongozopa mari iri muenvelope kuZANU-PF haindi kunotransferwa muZBC, muZDC bank cheredu isusu. Sunday yanhasi ndafunga kuti ndimbovarovera chokwadi vanhu vekuzana. Uise pako ini audio ikuleti nzwikwe. Mbuka dzevanhu dzekuzana idzo dzinofanira kuparara. Idzo pachadza hatidzishuviri rufu, but vanofanira kuitirawo zvinhu zvine musoro wakomana. Hatishuvire vanhu rufu isusu. Totovada. Iye Mnangagwa wacho toda kuti abve pachigaro paipai. Chiwengawo pinta. Chiwenga umbotaridza kuti anobatanidza Zimbabwe here. Bo Zimbabwe inofanira kubatana iyoyo. Vanhu vanofanira kubatana. Semabatanziro akaitwa vanhu vekuBurkina Faso. Shamari hakuna nyika yaive neterroristi seBurkina Faso iyoyo. Ungandudza chiko iyoyo. Asi yakabatanidzwawo naTraore. Burkina Faso iyoyo. Vakabatana izvo nyika yose from corner to corner. All 4 corners. Yakabatana yeBurkina Faso iyoyo. Kuti ndi vachibatanira munhu one anonzi Ibrahim Traore akataura kuti munyika munomu black people first, our country first. Wakamboona achifamba nemazibullet trucks ero mazimota ekuti kwanzi anenge achisera achitenderera nemazimota uye muyame haiti izvozvo Traore. Because why?
anodiwa nevanhu, haatye kufamba ari pamusoro pechivheni chake cheuyu chechi chemasoja chechi. Ndozvatoda kutasira naChiwenga. Chiwenga achibva pachigara hakufaniri kufamba nemazibhenzi aari kufamba nawo ake zvinozvo. Chiwenga anofanira kufamba ari open saChamisa, anofanira kuita saChamisa. Chamisa anofamba 1 2 3 netsoka muHarare mese akaipedza, bcause anodiwa nevanhu chero nevezano vacho vanomuda, but there is no need. Hapana zvavangakwanisa kuzviita bcause havana pfuti, vanenge vasina masimba ekupfuti. Zimbabwe ndo pfuti ndo inotonga. Ngaichitaridza kuti pfuti yacho yakadeurira ropa kutonga zvakanaka, kwete kuti kwai kudeurira ropa kumanikidza vanhu zvavasingade. Iwe General Chiwenga iwe mudhara iwe, tiri kutotemba newe mudhara iwe. Uya general, you are not a politician mudhara Chiwenga iwe. Hausi politician iwe mudhara Chiwenga iwe. Uri musoja, uri musoja. We have your bag mudhara. Tora chini ichi wobatanidza nyika. Bring back vana Chamisa. Tinoziva iwe mudhara Chiwenga hauna. Mudhara Chiwenga waida kuurawa iwe. You know that kuti wakasurvive. Mwari ane chinangwa newe mudhara iwe. Ane chinangwa newe mudhara iwe Mwari. Mudhara wanga wafa mudhara. Kufa waurawa nemazivano ako iwawa uruswera uchinzira tsitsi iwayo. Ndakuti hausi politician mudhara Chiwenga. Yeah, hausi politician mudhara. Uri musoja. Shandisa chisoja apo. Ubatanidze nyika. Bcause wakarwa kuhondo mudhara waive commander. We know that man. We know that. Waive commander kuhondo. Use that command now to fix the country. You said our country is not going to die, is not going to collapse. Make it now, because the country is collapsing. Look, wanarutoa mari wachinda nazo kunzi wana weakness wao. Look, wanatayo Grey no is fighting for chigaro. Chei Tagwire yachizi Kamons ari kuba mari dzese ndo vanhu vari kucontributa mulooting. Mudhara Chiwenga, waive busy kudefenda country uri kumauto mudhara uko. Wakagara how long uri ugere pachigero nemamwe vako vanasibanda nanani vese mudhara iwewe. Nanasi SB Moyo vakaurawa, vakakuniwa, vakagoniwa, vakawiniwa, muisirwa mazipoison ava. Iwe wakasurvive because God needs you mudhara. So shandisa zvawakanzi naMwari, zvawakasurvive naMwari mudhara. Hapana kana kuliendwa pfana vese vanonzwa chitauro social media. Yeah, we need to do what? We need. Hapana, panongoda general chete, vamwe vese imbwendedzo. Vese vanonzwa na Traore, vanani, Jeff Judah, everybody, kana nyoka yemabhunu chaiye. Kana mudhara Geza, hapana zvavanoita yawe. Sezvo mudhara Geza angatari because antongobuda pachena kuti mapowers ese ari kwamuri Chiwenga nana Vharere vaya. Ndo munhu ari kuziva zvaari kuita chacho kopari panyaya dzekuti kwanzi change. Kana ari mumwe make ari serious, zvaari kutaura zviri serious, ndo vanhu ari kuziva zvaari kuita. Chiwenga ndo ane mapowers ese kugadzirisa Zimbabwe zvaakabvisira Mugabe. Haana kurwara Chiwenga panguva yeMugabe uyayo zvaangaita zvezve. Chiwenga asaswera achitora time, vanhu vachamuplamirira vakamuzomurova nepfuti akafa ka1. Vachamuplanira vanhu, handizivi ndo anani aida muuraya, but mukati mavo imomo. Munhu ngatore action, munhu anonzi Chiwenga. Action. You are not a politician. Don't try to use tactic there. Shandisa nzvimbo chako cheugunners. You are a gunman, man. Yeah. Vanokutorera chance vanamboenda. Ende ndoda kumisa nyaya yemunhu wese ataura kuti hey, haasi muZimbabwe uyu, haasi muZimbabwe uyu. Nonsense that. As long as achitaura shona ari muZimbabwe ane chitupa chemuZimbabwe muZimbabwe. Usataura uchidaita tribalism uchiparadzanisa vanhu. Munhu imimi vanhu vempanaya pasocial media, musaparadzanisa vanhu veZimbabwe, vana venyika yedu. Hazviko izvozvo. Taurai zvekuti ipai pressure mudhara Chiwenga. Ndo munhu akabata matomi ese, life yedu yese, good life nebad life yedu yese.
ndatenda zvangu iwe kulendi shoko kuna